chobvondorwa panguva ino iyi. We have seen mutungamiri wenyika yeZimbabwe nemadeputies ake yesterday vakanga vari kuchiredzi. Panguva ino iyi chokwadi chobuditswa pachena zvichinzi timu zvigananda netimu re2030. Panguva ino they are trying to force VP Constantino Chiwenga to chant the 2030 agenda in front of the public. And then what was out of it, they've accomplished their task. Havasina kana iri resistance. Sanapenda mashoko nechitiko chakaitika yesterday. Most of the people vaona mavideos atonda pasocial media mutungamiri wenyika anyatsoratidza unity akabata madeputies ake achivapa mukana yekuti vataure. Ipapo panguva ino iyi everyone anyatsokuona kuti this is a calculated move. Sanapenda mashoko abudanyirwa panapa. Remember subscribe or like on the bell icon. Tipinda pahendwa link emanoposta the picture ramuri kuona iro nova video anobudanyira achiti it is always put in general on the spot and waiting for him to say 2030 vamunanga gwanenge vachipo to a total embarrassment. Even the ailing VP Mohadi did not chant the 2030 nonsense. Zvese izvi zvakamiswa by one old man, Comrade Bombshell. Ndo mashoko ari kuda panguva ino zvinzi kunyange kuchionekwa kunzi these guys ve2030 they are trying kuda kufosa VP Constantino Chiwenga kuti vaindoze mutungamiri wenyika. Zvinoonekwa kunzi even vana Mohadi navo havachatombotauuri that mantra in front of the public just because they know kuti vanenge vakutotanga kutoignite another fire inova yakamisiwa naBombshell Geza. But tikaona kuti Bombshell Geza akauya akamisa zvese. But right now we are seeing mobilizations akubva manje ne back door from the opposition. The Citizen Coalition for Change yanasingizo chabangu inozikanwa kuti ndiye imposters. It is the fake opposition. Now ndo kwakubva neplan harichabvi from the front from the ruling parties and PF. Tudze mafunguro enyu notudi pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu mutudze mafunguro enyu. Ndopa yamba ndokuti usaona subscriber, mbo like, utina on the bell icon.